nyaya vaingakwanika nhorongandiri yasi iri kunokudarera changamire naivo kutaura kuti kumangati tisu saka tinongopaka brief kacho. Klemu yedu iri kuti varumenda uyai pamberi pachangamire Dotito mutsanangure nhau yenyu kuti sei makasarudza kurasira zvitumba zvehanzvadzi yenyu murukova musina kugovana paukama. Sei makasarudza kurasira zvitumba kana kuti mbatya dzemufi vanohanzvadzi yenyu murukova musina kugovana paukama. Pandati sezvo mumangatisu saka tinongopaka brief mbijana. Baba ava vanobva kuvhire ivo vanogara kwaChitura, asi vachibva kwaChitura sisi vavo vaigara nevana vavo vatokura vatori muno, vaigara kuvillage rinonzi kwaChimanja. Asi Chimanja yana nozirenga na Chimanja kungori Chimanja iyeyo. Saka musi wa 12 mwedzi watiriwo 12 pakaitika nyaradzo dzemasowe kunga kwevana kwazukuru vababa. Kwaitika nyaradzo makuseni patinoti kana kwakugwewa zvitumba paya vanhu vese vanoenda kuita sei vanotarisirwa kuti zvitumba zviiswe panzvimbo. Ipatano tatitsanangura zvakaitika ipapo. Saka totava pane mhosva yatirikuvapa. Tiri kuvapa mhosva yekuti chivanhu ichocho hazvina kuitwa zvatinoziva. Vatatsanangura kuti sei vakazodaro sekuvabata kwatiri kuvaita. Vakazotora zvitumba zvese, mawardrobe, mubhedha, mbatya nei maturi. Ndakabva ndazozvinzwawo ndikatonozvitora tikazviisa mufoni. Zviri mufoni izvozvi sohumbo kuti kana ivo vazopurukutika toti ndo zvitumba izvi. Saka panapa pamberi pedare chinangwa chongoti vatsanangure kuti sei vakasarudza nzira iyoyo nokuti ndo zvavakazoita havana kugowana zvinhu zvehanzvadzi yavo. Zviri mumvura kutaura kwatiri chakunoku zviri mumvura. Baba yako muinde vakurukota kuti tingangoita kuita ikomberi chitaurai kuti shuwa here yako vakurukota right vaita pasekretary baba mubvunzo uri kudarira mambo sei vakaita chiitiko ichocho tipetidzwe nyaya. Amusori changu hanzvadzi yangu ndakaitira nyaradzo musi wa 12 April. Hanzvadzi yangu yaipinda chechi yeJohani Masowe. Kutanga kwenyaradzo zvakatangwa zvakanaka chaizvo. Kusvika makuseni acho emusi wa 13 takaunganidzwa nechechi kutaura inini semubereki sehanzvadzi yemufi nevana vangu nechechi kuti tiungane tiudzane kuti zvitumba taizvo zviparadza sei. Saka patiti ipapo pakashayikwa vana vangu ine vanasikana vadai tinindo vatogona kupa zvitumba izvo kuti vatungamiri vachisheya mwana watete wavo. Pakashayikwa vana mumadziko mangu kuti vanasikana vese vakashayikwa. Ndokubva ndachira nyaya yekuti kuti zvinozvo zvadai toita sei pari kushayikwa vana vasikana vandaifanira kuti tipa zvinhu izvi. Chechi ndokuti isusu tikatagara tichishanda nezvinhu izvi zvinogona kupiswa kana kuti zvinogona kuraswa mvura. Ndikati nini kana zvakadaro nekuda kwokuti pakanga pakuita kurasirana mashoko munhu anokanganisa kufunga. Ndakaona nzira yekunoisa mvura senzira yanga iri nyore. Shuwa chechi yakandipa rori ikatakura zvitumba zvezvi nevanakomana vangu tikaenda kunozviisa mvura murwizi. Ndakatsvaga pane dziva kana zviisa ipapo changamire. Ya kutosira inini baba wedu chakanaka zvinova kuti ukama hweropa hwomumba chakamuruka kuti mimi makashaya vanasikana mudzidza nengesa vanasikana varimo but panguva iyo saka mukutaura kuti mimi kana munhu achinge asina kuuya panzvimbo iri kuitwa nyaradzo kana panokwazwa zvitumba achengeterwe anochengeterwa. Sei makafunga kurasa ivo varipo kana vane venyukomana ivavo mawardrobe kana mubhedha avapiwe zvatete wavo. Munozo panoungana vanhu nenyaya yekuti mune makukandira mashoko akati tisingapedze nguva imimi imbotipaiwo muenzaniso pakukura kusvika muzero wamava uyu. Mune here pamunogona kuverenga panokwana patatu pamunotitsanangurira kuti kusvikawo muzero wandava ndakaona zvichiitwa pakati nepakati mudunhu muno. Ndina pandatira zvino ndime makakutanga imi nechechi iyoyo. Handi Johani Masowe.
saka muri kuona here kuti izvozvo hakuna haisi nyaya yecheche nekuti imika chinhu chekutotanga pakukura makanzwa shona inoti kugara nhaka huona dzevamwe imi zvamakagara iyi nhaka mugariroi makaona dzani iturikei kuna Changamire vasati vaenda mafungota tatangoti pakapasarira nyaya iyi hakusi tsvakurudzi yayene yakaitwa mubhijana ndakaita inonzi tsvakurudzi yakasimba ndi pauzima nditika nyaya yakaitisa kuti zviraswe dai vangoitaura sei zviri kubuda kuvanhu kwacho kana sei zvakazvipagirawo nditika zvairaswa nekurambwa kwekuti vari kuti munhu wacho aita zvakabata kechi 2 pane chiitiko chakazotoitika ipapo vagomba zvinhu zvaenda kuti zvororaswa vakavafunga kupisa vabvunze pautanga pacho vachiti vakuda kuzvipisa pane kamwana takatoti ipapo kuita kunge kashavira iki kutodzingidza nokuita chimwe chipatapata chakaitika kuti vanhu vatadze kuzvipisa vabvunzei vatakura zvinhu vaisa murori vakuenda kunorasa murukova vasvika kurukova kwakafuma ndokwati vakuda kunozvirasira rori yakazotodhibha zvinhu zvaraswa kare vakuda kubuda ipapo kwete karori tutaura zverori yakazotochona kumashure kuye ivava havana kuenda vari 1 ava kuti kwanga kusina hama vakaenda nevana vavo 3 ivo vari vechina kunorasa asi rori yakazodhibha mavhiri ekumashure yayo kuita level kusina kunaya pamatombo munopaziva paministry paigara vanhu vekugadzira nzira vaya rori kusvika pakutochiona kuti ange ichaita se maponi zvakwana pano chituma kana zve zvinosungirirwa zve ndo pano chi mweya womunhu ndo pano mweya womunhu ichireva kuti imimi zvamukaita izvo zvasikamura mukatenda kutorasa nzo dzenyu ndo mari izvo ende kuita zvinhu izvozvo futi mamukarasira munhu madziva epublic anoshandiswa nevanhu muenda kuisa zvinhu izvozvo ndione zvikakodzera village ndere kupiri ivo vanogara machitura zviitiko kana amai avo vaigara machimanje vakabva vaenda kunorasira village sabhuku vari kutogumbukawo vakaenda kunorasira kuvillage isiri ravo futi vakaenda kurasira kwagorejena vhesa zichimuteki ndoko vakaenda right sabhuku imaripo akazviona zviitiko zvikaitika izvi anga asipo asi mukamuudza izvi kuti zvatake ndakatozvimuudza zvapeitika sori baba vandicadzokorora zvakaitika ndihongu ndakatadza ndikutenda kutadza kwangu kwese handisi kuzviona asi zvakaita zvimwe zvinhu zvakaita kuti ndizosvika pakurasika kusvika ipapo inyaya dzekuti vanhu panga pakutaurirana nyaya dzekukandirana kunyanyanya vachikandirana inini pane izvi zvanga zviitaurwa nababa vangu amai vavo vairoya munoziva pakabuda mashoko anenge ese inini ndaita kuti hamuroyi hamuzvidai saka zvimwe zvinhu zvinosvika pakuti kukanganise zvaizvozvo zvichikonzerwa nokuti panenge pane mweya wekungoramirana saka ndakangoona kunge zvaitaurwa ndichiti kuti munoisa mvura zvanga zvakanaka ndinoona hako kuti zvanga muchitaura zvechechi kudii chechi haimirire zvinhu ndozvenyu midzi makatadza moga mazwa zvokutoti kana mweya wacho haudzoke kuchechi kana ne makanyebewa nemaprofiti anzirawo yekungonzve ngasi munhu akafa nhumbi dzomufi dzinodzorewa kuvaridzi woukama ndo vanochokuita naizvozvo vanonamata havanei naizvozvo izvi zvamukazotoita makapinda mumhosva eteni makatozvipinza mumhosva imwe ichakunetsai futi kumweya womunhu wamukaenda kunoita zviitike izvozvo regaiti batatongopinda izvo zvandambogara ti evidence kana magariro echivanhu chedu charasika hatichatoziva kuti tine chivanhu chedu chinoda kuchengetedzwa tangoita mazvake chero ndangoita kana kuti urohonana zvati kunokanda mudziva izvi mangwana zvine ngozi zvapana kana kumbotsura napana uye zvine zvinasi hanzi rori yakadhibha kusina kumbobvira kwanaya mvura mucherechedzo iwoyo kuti zvaitwa izvi hazvina kunaka damakatanga kutotanga kuroverwa nehana ipapo kuti zvaitika zvekuti rori inodhibha kusina kunaya mvura
saka ndiri kuti chechi haina mhosva, munhu ndowenyu, anga ri wenyu. Indima anga muri hanzvadzi yacho, hazvina basa kuti pane zvaibatwa pahanzvadzi kuti yairoya yaizoita sei, asi maifanira kungozviita nechivanhu netsika nemagariro edu echivanhu, zvinhu zvinogoyewa. Kana vanhu vakanzwaita makakatanwa, nhumbi hadzitogoyewa, dzinosungwa, dzotsvaga padzinoiswa, dzochengetwa. Vamwe vanototipupura tine zvimwe zvitumba zvaane ma20 years 15 years zvakasungirirwa kuti kana vanhu vaiyanana zvinozogoyewa. Ndizvo maifanira kuita. Maifanira kuzoti vanhu maiyanana, vanasikana vaive vatsvagwa vapo, muchishedza kuti vedzinza vehukama, muchiparadza kamudziyo. Ndizvo maifanira kuita zvinhu izvozvo. Saka imhosva yamakaita yemakuna-kuna inoda kuripwa kwamambo iyoyo. Achekutanga chandiri kuda, ndoda kuti muzoenda futi mutsvage futi rimwe rori rekunotora zvinhu zvese izvozvo zviri murukova modzorera mumusha. Ida kuti imimi ndimuchange mune zvinhu izvozvo pamapenyu, munoisa pamapenyu. Ndichazokuudzai zvokuita zvinhu izvo zvadi zvaungana. Matora zvese zvapamba, muchiya kwachangamire kwamambo. Mambo zvinhu zvese zvemawadhrobe zvese midziyo taiunganidza yapo, tozochikuudzai zvokuita. Zviri kunzwika? Makamirira kuita izvozvo, ndinongoda mombe 2 dzinouya kwamambo nenyaya iyoyo yamakaita. Zviri kunzwika? Ndinoda mombe 2 dzinouya kwamambo dzemakuna-kuna zvamakaita izvozvo. Zvakangofanana nevanhu vari kuzvisungirira kana vamwa mushonga. Makangoita chete kuti anhu muvigere hembe dzake nechi zvese imhosva. Ndozvaitwa nevamwe vanga vakutora chivanhu vachiita zvisirizvo. Kana anzi azvisungirira hembe dzake dzese dzinofanira kuzogoyewa. Zvamunoita musati madzigova hembe idzodzo, munotanga mauya kana kwatiri tokuudzai zvinoitwa. Munotoviga hama yenyu zvakanaka, zvinhu zvochengetedzwa. Mouya hatina zvakawanda zvatinoda, tinongoda chete mbudzi imwe chete nehwai zvekuchenura. Toenda pakasungirira munhu wacho, paakazvisungirira. Kana pane muti, tosiya tatema muti wacho, toita chivanhu chedu ipapo. Tabva unoita chivanhu chedu, mochiita nyaradzo, mochigova hembe idzodzo. Hapana chinoitika. Hapana mweya unoteera. Vapiwa hembe dziye, mweya uchateera. Ndizvo zvakafanana neizvozvo. Ndachindiunganidzirai zvinhu izvozvo, tozochikuudzai zvinhu zvaungana zvamumusha menyu mimi. Ndapota hangu ini ndiri kukumbirisa ndina kubazi kwandinoenda mudanga manga muna kana mombe dzakapera kufa nechirwere. So mambo wangu ndiri kukumbirawo pamombe dzamanichacha mondidzikisirawo ndikutsvaga mundiwa nematsvagiro andinoita. Iye zvino handina kana chinonzi mombe kumba. Mombe dzangu dzakapera dzese gore rapera nechirwere. Zvamunoita baba manje zvichemo, asi manzwa chatangwa nachangamiri vati tangai manobvisa zvinhu panzvimbo yamakaisa mudzosera kumwe. Maita chichemo muchizouya kuofisi muchemo, asi mamboita zvavataura. Ndakupai svondo rimwe chete rekunobvisa zvinhu murukova. Zviri kunzwika? Ndakupai svondo rimwe chete. Friday ndaudzwa kuti mauya kuofisi kwedu makutaurira kuti zvinhu zvaapa chivanhu tichikuudzai zvekunoita. Zviri kunzwika? Ndakupai svondo rimwe chete. Mune mumwe bvunzo rekutaura? Ndiani mumwe wamai naye muno? Zvakanaka. Saka endai munoita zvatataura, tokubatsiridzai kuti zvinhu izvo munozozviita sei. Handiti tichakubatsirai.